Demonstrate against war. Exactly, we are demonstrating against Ruwona. I just say Ruwona. Headmaster is taking mission funds at the mission school. It was meant for the poor, not good. We are teacher mariners. Officer. Zari mirror ni hawa kuna sokadaro. You want justice. When justice is this saka saizvozvo ndinofunga chichemo chamakutaura ichi chazvinezvo chanzikwa ndendine wakuru wemapurisa wari kuita look into that. Ngatinyararei wanangu, that they are going to look into that. Chechipiri ndechekuti ndinofunga taburitsa zvichemo zvedu zvese zvamamapambira maburitsa. Kana tapedza saizvozvo, vakuru veeducation, veDDC, vePublic Service Commission, tikuenda tese kuchikoro tosvika ikoko
kuona kuti tagara zvakanaka kuchikoro. Saka izvozvi tichada kuti tiunze bhazi richange richitakura vana richidzoka richitadini tapera. Hatisi kuda munhu anobuda fenzi ino asati apinda mubhazi. Tichangogara pano bhazi rouya rotanga kutakura, kana atitanga kutakura mafomu 6 roita saizvozvo, kana kuti mafomu 2 ndo zvichaitika izvozvo. Handitika I think hatichadi kuramba tichiita noise, because tinofanira kushowa kuti isusu taawo machuwa sewana. Handitika maita yenyu indonzi Makamba Arnold, head St. Vincent's High School. Nasi mangwanani around past 4 ndazomutswa nemagadzi vachitaura kuti wana kumadhoma kusisina. Then I had to wake up ndindoona kuti chokwadini. Saka the dormitories form 2 up to form 4 kwekusina one. Then we had to make a follow-up the direction unonga waenda nayo. We tried to vadzoke kuchikoro but they refused until ndazomhanya kumapurisa kuti vatibatsire. Mapurisa azouyawo vatosvika paseveral pounds, which is a stone throw from here. Saka mapurisa auya, vana vangu vakumbira kuti vanoda kuti vataure naDSI makonzenzi avo vangu vainawo. Saka tazouya pano district office kuti tibve murodi, because vana vangu parodi motikadzi dzawanda. Saka tazouya padistrict vakasaadrese vana acting DSI nekupublic service. Zvichemo zvavanga vachiti zvichemo vanga vachitaura pamusoro pezvavakaona musocial media kuti inini wacho the head ndakadzingwa neRA zvakabuda muHerald. Then vachitaurawo kuti mapriest ari kwavapisa vakatsanangurayo kuti havachadi kupinza chechi. Mapriest akadano vari kuda mapriest akanga aripo anova vachikomba navamuteti vaiva abata zvakanaka. Ene vakataurawo pamusoro pekudzingwa kweSDC, vachitiwo SDC yakadzingwa pasina zvayaita, kubuda kwekuti izvozvi hakusina anosaina withdrawals atiri supposed kuita kuti titenge maprovisions. Saka ndo chimwe chezvichemo. Then kubviswawo kwakaitwa vabereki, mauriro akaita mafomu 5 vatsanangura priest airwisana navabereki kuti havatarisiri kuti vangapinzwa cheche nemupriest akadaro. Those are some of the issues dzavaita raise, 5 key issues dzava raise acting DSI. Okay, my name is Tambama. I'm a schools inspector who's standing in for the DSI, who is part of the district on business, ministry business. Yes, we received students from St. Faith's this morning. They came around 8:30 at this station. We addressed them, received their consents, and we promised that we are going to look into them. And we've also advised our superiors about the issues at stake. So we hope in the earliest convenience their problems will be solved. We've advised them to go back to the school, and they've complied. So buses have been arranged for them to be ferried to the school. We hope they will get settled as things will be sorted out. Otherwise, thank you very much.